ndodzi twangwa kurana zimhitsa ka Unodzitiva kwavo? but zimhitsawo but havanawo pressure munhu angori cool zvichitotaurika naye what Vanooneka kuti havazotidzingirire kana tauya kutene. aiwa havanawo pressure then sistren anondisiyira then moms Ndio mainini mira dzoka kuna mainini. Wai ichitika zvikavana une jealous. So isuka muna maini iwe umhanya. unongoda kuona twanin'ina twangu usikono tazi but tarisaona munin'ina wangu sistren yangu then chiona moms Moms wako vachiri vechidiki. ndo vakandipa matwa usiona zvekubatana ndezvedzinze rezvo Bebi wangu nyarira nyaya iyo zvekubatana zvi ine matwa here. Aiwa toda kutaura chokwadi. Zvekutaura izvi zvinonyadzisa. Aiwa zvinonyadzisa. nebeba usiri unongochindudza kuti beba wangu akabatana une maipisi ndokuudza tiri tu izvi pavanhu usazvitaura beba wangu. asi saka unongochininyepera Aiwa usazvitaura pavanhu ndichiita kuti unongofila upo but pavanhu usazvitaura. saka unongochingondifilisa bhotiri tu tiri uchindinyepera ndichitozvida pavanhu kuti ndakabatana. Aiwa ukazozvitaura pavanhu manje hazvizomudi. Aiwa usazvitaura kuti une zvinhu pavanhu kudai kuti ukatakura mahips nenyasha. Aiwa usazvitaura pavanhu hazvitaurwi. Aiwa izvozvo haizvi usazvitaura zvimwe.